Don't believe it, sir. Nechino. Nemsongo nedoro. Doro. Indwa hayi zidoro zisizithaithani. Ngilomo kuthambisa amaspeaker. Unajamisa amaspeaker? Iyo. Ndothela ukujama amajindini nje. Alright. Kujama amaspeaker zokuthiwe egaba. Jayazi mina hoye. Ndozwanguka izozo. Ndozwanga unondiziva wena. Amaspeaker. Zidiki. Zidiki. Ndichinzwe speaker. Speaker nejambira kuro. Hayo hasa ndiye munhu boga. Jambira kuro. Jama amaspeaker kudhara. Ndokujamisa amaspeaker. Nejambira kuro. Zidiki sawira. Kujama ngwaro wasawira. Ndiripo. Mujazira kodwa kujama amaspeaker sasa. Ndiripo. We enaro. Alright. Ndokujamisa amaspeaker. Ndojamisa handozigona izvo. Hapana apa. Pana apa panongogara pasina vanhu. Jamba amaspeaker. Yeah. No. Right. Kama kujamisa amaspeaker sawi. Whoa. Right. Ya akakanoitiwa jambika. Kana jambika. Right. Ndo maspika to jamba manje and anorira unse. Anojambika. Alright. Nawo kana pama group unozwaro chiti. Ati jamba. Jara muno jamba. Ngoma kwati. Ngandifane practice. Ani practice sawira satauya kuti panozouya ka. Uratidza kuti ndozvangu manje. Jamba. Ikambo jamba makomo. Ndase speaker ini. Jamba gogo. Yela nayo sawi. Dr. Sego. Ndo jamba speaker. Naona zendo zigona. Nakuzwa ndikadikidika no jamba ka. Yela. Andisora kujamba maspika udaiso. Izozi. Yala kujamba mufara. Lapho nje jamba speaker. Lemsombo yeka. Saka ujamba spika udaiso. Dr. Sego. Ndathi ndijamba speaker. Ewa. Anojamba zinyoro. Alright. Ora ujaze. Alright, jamba. Saka dakurwera mangoma nasi. Jamba maspika. Saka bro. Ridza music. Ridza pane kaike mpanda akampanda kanya. Kana ndi gumru. Katangobva kusika. Yekuti amai vangu ndi blind. Haya inonzi handisi blind. Handisi blind. Isayo. Roya nonyasoda yo. Sawira kuzungu ngeko. Inafunga kuti kujamba kudai. Leta haichamba chikoro ke. Tingasitezo chamba kasikadikidika. Ndachifunga kuti ndichamba maspika. Ati zisinezo. Inozondidzipa. Kanyasa kudoyezo. Alright. Ndatodu jamba maspika. Sananyadzisa naye. Sananyadzisa. Awo. Jamba maspika ndakati chandakatedza kujamba chete iguru. Zvese ndojambira kuro. Iti haijambu chikoro inini ndinozikana kuti kwese kunational kwese kumaprovincial ndinotosara kuenda kuma isa Major Lazer. So. Everywhere. Hanzi, uno controversy. Mubodi say mu press. I'm not going to stress it. 15 now we am a photo party. He's younger dressy. And this special dressy. And decide the Wessie. Cherunda kuna sekere and change your face. Nanga mchitara crack. Makasete trip. No yaga chinja vesa buti kana step. Flagging another one that did a chimney chipidi trap. Long way with the gara na kura matata show. Vale mishonga kandi wana pagras. Nichi spita mabaz. Neto ngari zati mabaz. Wadajicha sara kuzwa kupimboko. Yana kurati. Yati ride fight. Ana kwati. And it's blind. Am I not blind? Sawira chi. Gumana yanya kuna kijerani. Ready.
tiri kufara tiri kujamba kuita happy tiri happy tiri happy but iwe Sawira manje usabva wadedzeresa Oh. wakwenda pamusoro pespeaker pari kuimba zvizi aiwa handisi pamusoro pespeaker ndana pamusoro pespeaker ndiri pasi handisi speaker rukwe iwa uri kuimbira pamusoro kudarika speaker zvinonzi handisi blind handisi blind ania alright no dzakaninga kuti amai vako vasi blind kwete amai vako havasi blind Oh. ende izvozvo watoita Sawira awatiminya zvichazoitoti kana mukadzi wangu kusvika katondita kondi anonga munaye saka iwewe Sawira manje zvochiite wewe ndachanda kutongoona wakutongofanira kutongotanya maji matama enzira watoenda kumba kwako ndaida mufaro neuti mujamba maspika samanje wakandidzinga ndichakotanga kungojabula sozobuda resawira Sawira uchambike newe maspika ndaida kuti tijambe maspika but watadza kuchamba maspika achambika chona chavo chavo vanchirova ko iye wakanochitadza ko akaunonzi kwagona here akanenge kachidenzwa isa toni kwedaizi unokagona isa ndokagona Sawira ukakatadza izvi uzoenda kumba kwenya isa karinyaso kamanje kandakosheka ndanyasopfeka dzosera ngoma iroro hanzi kandazvezvi baya papo pulo aiwo maglazi aya achemberawo maglazi aya ndinozomatengera marenovator apo amatenga marenovator bhozi ndakona kuti akupera marenovator arikupera marenovator Sawira kani zvachabuda muinjini injini yangu yangati 140 vaiwe hanzichi amai vako ndiblind amai vako hanzi wakisi Bandeza, ikiwacheka Kongereza, Major Lazer, so, another one. Hanzi, uno the controversy, nobody say no press. I'm not going to stress it. 15 now we are a first black, and you're younger glass, and there's be someone best. And it's time to wear Cheronda ponendo sekerera nchinja fesi Nanga mchitara clap Makasete trip No uyanda chinja vesa Butikana step Flagging another one Gazira chimechi pidi chitrapu Namwelese gara Nakurana Papa showu Mami Vani mishonga Waka lione bagazi Nichi spita mabazi Neto umeli vati mabazi Waka jicha sara kuzwa Kukimboko Yala prazi Dati rire fighti Ala maji Akisi blind. Sawira. Maona no cheka. Yeo tione problem yo. Ducheka watono nida kutopinda muchiki. Ndikakutora chidofana nemavharike nemi. Zvongora kuti akisi blind uchienda urikuenda kupo. Kunokisa. Ndakuzoti aukagoneka jefa ukatata zvavharana. Unofanira kuti 1 2 wadzoka. Alright. 1 wati 2 but iwe waita dzongo wati 1 wati 2 wati 1 wati 2 wochenda kupo. Zvatodhakwa Sawira iwe wakutofanira kurwa pasi andika. Komadoro acho akakuti hora. Madoro iyo. Sawira nemaimbira ndakandichita. Tachida kunoisa madoro akati but iwe watotadza kuti zvangatichida kuti se tichiwirirane wotorwa pasi Sawira. Wananga kumba kwako straight. Handada kurowa. Aiwa kwete kurowa apa ndachifamba uende kumba kwako nini achatoda mukadzi wangu wakati watotonetsana nezvizina basa hauna chaunoziva iwe. Saka spika kurisa kupi Sawira. Sawira ndakutorongedza madhindi ndani sitorina kana cheko. Ndakuzoda kuchemza maspika watadza. Ndejambo. Sawira ndichazouya nepfuti kana uruzekeni mani. Ndazokupfura ziso mani. Sawira. Vakambonana anoshayana. Ya ngatishane. Chirungurungu zvachona zvimaspika zvatingatengerwa nevana vedu. Achada kugadzirwa. Zvatoda kugadzirwa kana iye aripo kana iye mwana
wangu mbuni watu nanya kutenga. Ndio sikuona hata sina kwa mafaa. Ha. Na hiyo. Ana mazira ku mafaa leo. Asa urongo cha ningazi.